tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Ndinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, ndichivimba zvekare kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo zvatinogara tichikupai zverhapsody. Haleluya. Munofanira kukoshesa zvidzidzo izvozvo, munofanira kufamba nazvo, munofanira kunge munesu pazvidzidzo izvozvo zvese. Haleluya. Uye zvekare ndinovimba kuti makagona kutibata pachidzidzo chatakakutumirai, mashoko atakakutumirai akataurwa navhudzi Chris vachitaura pamusoro pemwedzi uno wakurume. Mwedzi uno wakurume mwedzi wenzvimbo dzepamusoro, mwedzi wenzvimbo dzakakwirira, nzvimbo dzapamusoro. Mvudzi Chris vakatitaurira vakati Mwari vari kuda kutiendesa panzvimbo dzapamusoro, vanoda kutisimudzira, vanoda kutiendesa panzvimbo dzapamusoro. Ndozvavakatirongera mumwedzi uno zvichienda mberi. Vanoda kuti pane chidanho chavanoda kutisvitsa pachiri. Haufaniri kushayikwa, haufaniri kudarikwa pakusimudzirwa ikoko. Unofanira kunge uri mumwe wavanhu vanosimudzirwa saizvozvo. Saka shoko iroro ndo shoko ramufanira kufamba naro. Vakataurira nzvimbo nhatu Mwari dzavanoda kutiisa pachinzvimbo chapamusoro. Chokutanga vakataura pamusoro pekuti Mwari vanoda kutiisa nzvimbo yapamusoro mushoko ravo. Vanoda kuti tikoshese shoko raMwari kudarika zvimwe zvinhu zvose. Vanoda kutisimudzira neshoko ravo. Vanoda kuti tibve patanga tiri mukudzidza kwatinoita shoko raMwari, mukuriverenga, tibve patanga tiri tiende panzvimbo yapamusoro. Haleluya. Kuti shoko iroro rishande mukati meupenyu hwedu, shoko iroro rishandure mafungiro edu, rishandure upenyu hwedu, rishandure kunyangwe miviri yedu yenyama chaiyo chaiyo, rishandure zvose zviri patiri. Chechipiri, kwanzi Mwari vanoda kutisimudzira. Kwai tanga tiri kuvashumira vazhinji vedu, tanga tiri kushumira Mwari, tichivashumira takazvininipisa, tichivashumira tichiita kuda samapenzi, tichivashumira tichiita kuda sekunonzi hatina zvatiri kuwana mukushumira ikoko. Asi kwanzi tinoda Mwari yanguva zvino yokuti Mwari vachitisimudza, tichionekwa, tichikudzwa, tichiswa pachinzvimbo chapamusoro, nokuda kwokutendeka kwedu, nokuda kwokushumira kwedu ikoko, nokuda kwokuzvipira kwedu ikoko mushoko raMwari. Saka inguva yedu yokusimudzirwa naMwari. Mwedzi wenzvimbo dzapamusoro. Mwari vakuda kuisa panzvimbo yapamusoro, yaunoonekwa, yaunokudzwa, yaunoremekedzwa. Chechitatu, vakataura kuti Mwari vanoda kutipinza munzvimbo dzapamweya, dzinova dzapamusoro, dzinodarika nzvimbo dzenyika ino. Vanoda kutipinza munzvimbo dzapamweya, matinokwanisa kuona zvinhu mumweya, tichiona nokunzwisisa zvinhu zvomumweya, tichishanda tiri imomo, tibatire imomo. Mwari vanoda kuti vatiitire izvozvo. Haleluya. Asi ndoda kuti ndibate chokutanga chacho kunyanya. Saka ndoda kuti ndiverenge vaKorose 3 ndima 10:9. Kwai shoko ramuponesi ngarigare mamuri, rigaremo rakawanda, muine uchenjeri hwose, muimbirane nenhetembo, nenziyo dzekunamata Mwari,
nedzimbo dzemweya, muchidzidzisana nekukurudzirana. Mugarevo muchiimbira Ishe, muvaimbire mumwoyo yenyu muine mweya yakafara. Asi ndoda kunyanya kubatisai papapo. Kwanzi shoko ramuponesi ngarigare mamuri, rigaremo rakawanda. Shoko raMwari, shoko ramuponesi rinotaura pamusoro pamuponesi Jesu, ngarigare mauri rakawanda, ngarisaita shoma. Ndozvatinotaurwa kwanzi Mwari vanoda kutisimudzira, vanoda kuti vatise panzvimbo dzapamusoro mukudzidza shoko ravo. Fudzi Kristu vakatitaurira vakati mumwedzi uno zvichienda mberi usaverenga shoko raMwari uchimhanya-mhanya. Zvipe nguva yokuverenga shoko raMwari nokuridzidza. Kwai usariverenga uchimhanya-mhanya. Zvidzidzo zverapso zvatokutumirai kwai usachiverenga uchimhanya-mhanya. Zvipe nguva yokuchinzwisisa, yokutsvaka kuchinzwisisa, yokutsvaka kuti ubate chimwe chinhu. Haleluya. Ndorangarira kuda taane gore kana kuti nei, takambotaura pamusoro pekuti unofanira kutsvaka ndima dzaunodzidza nomusoro pachidzidzo chimwe nechimwe cherhapsodi chaunenge wawana. Kutsvaka ndima imwe chete kana mbiri woidzidza nomusoro. Zvinhu zvinoitika kana ukatora nguva yako usingamhanyi-mhanyi uchidzidza zvakanyorwa muchidzidzo ichocho cherhapsodi chaunenge watumirwa. Shoko ramuponesi ngarigare mamuri, rakawanda. Haleluya. Kwanzi koshesa shoko raMwari, rikoshese. Regai ndikuverengere zvekare tsamba yechipiri kuna Timoti, chitsauko chechipiri ndima 15. Tsamba yechipiri kuna Timoti, chitsauko chechipiri ndima 15. Kwai shingaira kudzidza, zvionekwe kuti wakakodzera kumiririra Mwari semushandi wavo, asina chaanganyara, asi anonzwisisa shoko rechokwadi. Kwai shingaira kudzidza, kureva kuti paunodzidza shoko raMwari usangoita rokuverenga sounoverenga pepa nhau. Shingaira kudzidza, kureva kuti paunenge uchitodzidza shoko raMwari, tora pokunyorera uchitonyorawo zvaunenge uchiona imomo, uchitonyorawo pasi zvaunenge uchishingaira kudzidza. Mudzidzi anoshingaira kudzidza anoita sei? Mudzidzi anoshingaira kudzidza anogara pasi nemagwaro ake oaverenga, achinyora pasi zvinhu zvaanenge ari kudzidza, achizvinyora pasi. Asi haagumiri ipapo. Achibva ipapo anoenda kune vamwe vaanodzidza navo. Anoda kunogara navo pasi zvekare, achitaura, vachitaurirana zvavadzidza, vachitaurirana zvavanenge vari kudzidza, vachibvunzana mibvunzo, vachitsvaka kunzwisisa. Haagumiri ipapo, anoenda kumudzidzisi wake. Unoda zvekare kunovhunza. Unotsvaka zvemamwe mabhuku nemamwe magwaro, achiverenga zvekare kuti zvinyatsopinda. Haagumiri ipapo. Nyangwe akasangana navanhu avasingadzidzi navo, unoda kutaura nezvazvo. Unoda kutaura, unotanga kuzvitaura. Zvaari kudzidza izvozvo unotanga kuzvitaura. Anotanga kuzvitaura kunyange aine hama dzake ari kumhuri kwake vari kumba. Anoda kuzvitaura. Akazviona pazvakanyorwa, akazviona pazviri kutaurwa, unoda kuswedera pedo. Mudzidzi ari kushingaira. Haleluya. Kwai shingaira kudzidza. Kuna vamwe vanosinganzwisisi kuti shoko raMwari rinofanira kudzidzwa nenzira iyoyi. Kuti shoko raMwari rinyatsopinda mauri, unoritora woriverenga, kana kuti unorinzwa sezvizvi tichiridzidzisa. Wapedza kudaro, unonogara pasi woga uchiriverengawo iwe pachako, uchinyora pasi zvaunenge uchidzidza. Pamunosangana paya muchitandara savaKristu, muchitandara sehama munashe, musangotaura dzenhabvu, musangotaura dzezvematongerwo enyika,
Musangotaura zviri kuitika munharaunda. Taurai shoko raMwari. Bvunzanai. Izvi zvinorevei? Ona zvandadzidza. Ona ichi chandabata. Haleluya. Ndanakirwa nechakati. Ndanakirwa nechakati. Tauriranai muchidaro. Semhuri. Musangomhanyisana ndicherere mvura, ndibikire sadza, ndiitire zvakati, ndiitire zvakati, tora huni, tukidza magetsi, ita zvakati, ita zvakati. Musaita izvozvo, ibvaipo. Imbogarai pasi muchimbotaurawo shoko raMwari. Kwete zvokukokana kuti, kwete zvokungokokana chete kuti uyai timbotaura shoko raMwari. Aiwa, makangogara muchingotandara. Kana muchifamba muri pamumvuri, mungotanga kutaura kuti zvandaverenga zvandivhura meso, zvandibatsira. Mototanga kutotaurirana ipapo. Muchidya zvenyu, makagara muchidya, inguva yokudya. Mototanga kutotaurirana shoko raMwari. Haleluya. Wosangana nomufudzi wako kana kuti nomutungamiriri wako, mombobvunzanawo, pane chandaverenga, zvinorevei? Ndina mumwe vanhu vanondigara vachindiyorera tsamba panhare vachindibvunza, ndima yakati iri pai, zvakati zvinorevei, izvi ndizvowo here? Vachibvunza kudaro. Chii chiri kuitika? Ari kushingaira kudzidza. Kushingaira kudzidza. Haleluya. Ari kushingaira kudzidza. Ndo zvaunofanira kuita iwe. Unofanira kushingaira kudzidza. Shingaira kudzidza shoko raMwari. Kwanzi zvigoonekwa kuti wakakodzera kumiririra Mwari semushandi wavo, asina chaanganyara, asi anonzwisisa shoko rechokwadi. Unofanira kusvika pakunzwisisa shoko rechokwadi. Haleluya. Saka ndo nzvimbo yapamusoro yatiri kudanwa kwairi. Nzvimbo yokuwadzana neshoko raMwari. Nzvimbo yokudzidza shoko raMwari. Nzvimbo yokunzwisisa shoko raMwari. Nzvimbo yokugona kushandisa shoko raMwari. Ndo zvinhu zvaunofanira kuita izvozvo. Ndo mararamiro aunofanira kuita. Ndo zvaunofanira kuzvirovedzera mazviri. Kwai rovedzera mwana nenzira yaanofanira kufamba nayo, kuti kana akakura haazobudi mairi. Ndima iyi haingotauri pamusoro pevana chete. Iwe pauri papo unogona kutanga kutozvirovedzera. Ukazvirovedzera, ukazvipa nguva yakawanda uchizvirovedzera kuita chinhu, unopedzisira wazochiita. Fudzi Kristu vakasitidzidzisa vachiti chinhu kana ukazvirovedzera kuita chinhu chimwe chete katanhatu kana kanomwe, chinopedzisira chatova tsika mauri. Unenge watochibata, waakutomhanya nacho, ndo hachichatokunetsi kuita, yatova tsika. Ukaita mazuva matanhatu aunomuka uchinamata neimwe nguva, ukangokunda pamazuva matanhatu iwayo, mberi hakuchatonetsi. Ukakunda pakudzidza shoko raMwari saizvo, mberi hakuchatonetsi. Haleluya. Saka shingaira kudzidza shoko raMwari. Shoko raMwari ngarigare mauri, ngarigare rakawanda. Haleluya. Ngarizare. Ndogara ndichitaura ndichiti tutira shoko raMwari mumweya mako. Haleluya. Zvakanaka, ngatinyengeterei. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopambiri nekudzo kwamuri. Ndokunamatai muri mutsvene. Hapana wakaita semi, hapana unoshanda semi. Ndoda kutendai. Ndoda kumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndoda chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita ramambo Jesu Kristu. Shoko raMwari rinowanda mavari, rinozara mweya mavo, uye vanorishandisa nezita raJesu Kristu. Ndonyengeterera vasiri kunzwa zvakanaka pakati pavo, ndichidzingira kure marwadzo ese, ndichidzingira kure matenda ese nezita raJesu Kristu. Ndichirayira kuporeswa panyama yako. Ndinorayira musana wako kuti uporeswe nezita raJesu Kristu. Musana iwoyo hauchagoni kuramba uchikurwadza zvekare. Nezita ramambo Jesu Kristu ndinorayira kupora kwawo. Namakumbo iwayo ndinorayira kupora kwawo nezita raJesu Kristu. Maoko iwayo angachirwadza ndinoarayira kuti apore nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutenda, ndokurumbidzai muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ndoda kurangaridzai zvekare kuti chokutanga kuti tava munguva yekusvitsa ruponeso, yatiri kushingaira kusvitsa ruponeso kumunhu mumwe nomumwe pasi rose. Tiri kusvitsa ruponeso pasi rose. Saka kuti mubatane nesu. Marapsodi atokutumirai panhare iwayo, toda kuti mutsvake vamwe vanhu vakawanda vokutumira. Musangofunga kuti havadi, vatumirei. Vamwe vacho havasati vakambotaura kuti havadi, saka musavafungira kuti havadi, vatumirei. Haleluya. Uye nyange asingadi ngaarambe rasvika paari.
Zvekare musvondo rinouya tinenge tine chirongwa chehealing streams. Pfudzi Kristu vanenge vachiporesa varwere, vanenge vachiita izvozvo pamhepo. Tichakutumirai zvekare kuti munyatsonzwisisa kuti mungapinda nokubatana nesu sei pachirongwa ichocho. Kana mune hama dzisinganzwi zvakanaka dzinorwara, da kuti mugare makataura nadzo kuti pandinokutumirai kuti munopinda sei munamato iyoyo, shumiro iyoyo, munobva makoka mopinda pamwe chete navo. Haleluya. Mwari vakuropafadzei. Ngatisanganei zvekare musvondo rinouya. Amen. Zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa mufaro, kundipa rugare, pane zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa rufaro, kundipa rugare, ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi, ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi, rudo rwenyu haruperi, munondikonera nguva dzose, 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 ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi, ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi, ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Oh, hallelujah. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti
Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi. Mumweya mangu ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.